Cyril Ramaphosa aiwa onzi akaita dzungu opedzwa busy achinzi aiwa akabhaiza akaita mistake isingaiti pakakongratulata Zimbabwe last year padau yema-elections. Muri Zimbabwe sezvamuziva kuti Cyril Ramaphosa arimo muSADC. Mamwe mapresidents emuma-member states emuSADC aona achimupa mhosva achiti aiwa wakaita biggest mistake pakundocongratulata kana kunoinaugurata Idi Mnangagwa. Sapina muna uizvizire kuti bva subscribe like wotina the bell icon. Ndokuti munau dzobuda dzichidzi a SADC leader we will not name here says when he looks back, the South African President Cyril Ramaphosa was wrong when he congratulated the Zimbabwean disputed President Mnangagwa in August last year and later attended the inauguration. Look, President Cyril Ramaphosa South Africa is a SADC leader, I mean the regional bloc. So he is in there as the leader. When SADC sends a SIOM to Zimbabwe, President Ramaphosa is part of that SADC sending the SIOM to Zimbabwe. Now, the SIOM comes back armed with their report on Zimbabwe elections. The SIOM is saying the Zimbabwe elections fell short of the revised SADC guidelines and principles of a democratic election. That's what the SIOM report on Zimbabwe elections is saying. Saka ndo mashoko ari kubuda panapa zvinzi aiwa zvakaitwa Cyril Ramaphosa akaresva nekuti iye sezvaanozivikanwa kuti aiwa imember state yemuSADC ndivo vanotoitawo madecisions nana president of Zambia. Asi panapa vari vachinzi aiwa akaita mistake pakuti akanoinaugurata Idi Mnangagwa, but after that pakazoitwa SIOM report vakazofambira nyaya dzando vakaoneka kuti aiwa Idi Mnangagwa ma-elections ake aiwa anga asiri free, anga asiri fair. Saka ndo pari kunzi aiwa akaita mistake, asi ma-presidents acho havasi kuda kuexposa mazita avo, vari kungoti aiwa move rakaitwa naIdi Mnangagwa harisiriro, move rakaitwa naCyril Ramaphosa harisiro. Samuri Zimbabwe chivotudza mafungiro enyu kunoti kudii pamusoro penhau pinai comment section medu saka no subscribe or like zvotina on the bell icon. Tomboshora mabvisa nokupa pano paZVAITWA News Live.